Boris ane lagi, kana ine lagi, kufana kuwa anatora very easy. Saka bhodhi hatisukwanisa kuya nayo nhasi, asi bhodhi iri kuya mangwana. Saka iko zvino tiri kumbochema tichingoita zvatiri kuita. Zvinenge zviripo pamberi tinenge tichizivisana. Tinenge tichingodaro tichingozivisana tichingofamba tichidaro. Tatenda.
Wasara au Mata Wasara au
pamusoro yahama neshamwari vanhu vanga vaenda kuchipatara vauya pane zvatanga taura kuti zviri kunetsa, regai vacho vanga vaenda vataurire vanhu zvavawana kuti tikwanise kuchema tine tariro. Tatenda nokutendai vabereki. Chekutanga pamwe tingangotanga nekuti titsanangure procedure yema-postmortem sekutsanangura kwayaitwa kwatiri. Chekutanga vanotiwo pane 2 types dzema-postmortem: general postmortem ne-forensic. General postmortem ndeyekuti vanhu munoda kungogutsikana kuti zvamagara muchifungidzira kuti ndo zvakauraya munhu ndizvozvo here. Forensic postmortem inotorwa sepolice evidence. Even result yacho ikawanikwa munoudzwa nemuromo hamupuwe result nokuti inongokonzerwa sepolice evidence. Procedure yacho ndeyekuti munoaplya kuti mupinde paningirikeni palist yacho. Saka patatanga kusvika bhodhi yedu yanga isina kuaplyiwa, yanga isiri paningiriki paagenda yanhasi. Ndobva tazokumbira kuti ipinde paagenda yanhasi, ndokubva tatenderwa. Ndokuchifamba neprogramu sezvinoitawo panoitwa zvinhu zvakawanda. Kune macases aitwa pamashure kwedu aita kuti Dr. ambotsamwiswa, ndokubva kwatora nguva yakareba kune vanhu vanga tothreatena Dr. nechichichi. Zvazopera izvozvo zvazvo, ndokubva Dr. azotiimbisa kuti anokwanisa kutibatsira. Saka vaakutibatsira kudaro vanotiwo nebasa ravo ravanoita kazhinji mapostmortem haafaniri kuitwa after 12 p.m. Chimwezve ndechekuti vane nhamba yemapostmortem avanofanira kuita pazuva, nokuti muri kuona kuti vari kutaridza kuti kuvhura munhu vachi open up munhu different stages emabodies, because mabodies ari kubva kunyika yese achiuya kuno kuHarare. Saka zvine stress yekuti Dr. arambe aine pfungwa dzipamwe chete, hawanzoda kuita mabodies anopfuura 7. Saka tazotseketudzana azobvuma kuti atiitire after 2. Ndokubva aita mumwe waanga achibatsirana naye pasvika 3 o'clock ndopaamba angoti ina handichakwanisa kuti ndienderere mberi. Saka Dr. paazotsvaga mumwe anomubatsira aona itonzi atobuda. Saka Dr. asara asina option, haakwanise kuti azviita ari ega. Uye postmortem iyi yanga ichiitwa iyi inenge ichida mapurisa maviri naDr. Mupurisa wekutanga anonzi westudio anotora maphotographs first. Mupurisa wechipiri ndewo kustation, in this case Southampton, kozoita pathologist Dr. wacho. Saka vese vanga vari papa, asi vanoshanda futi nemumwe womumochari anobatsirana naDr. Saka iye ndiye aramba kuenda beyond 3 o'clock. Saka Dr. amba ashaya kuti oita sei. Zvino mapostmortem aya inonzi forensic inoitwa mazuva mairi chete pasvondo, muvhuro wega wega nechishanu chega chega. Pakati apa ndo panoitwa mageneral apa. Saka zvabva zvasiya kuti patatanga tiri pokutanga pokuti tiitirwe musi weMonday ndo pazvazodzokera, asi ndisati akutoitirwa bhodhi yatobiswa ikaiswa patable next year kuitwa. Mumwe wacho angatibatsira naDr. ndokubva ati haachakwanisa kuramba achienderera mberi. Zvinose basa rine stress, haungamanikidzire munhu kuti ramba uchingoita. Saka Dr. azongoapologiza kwatiri kuti ndine urombo ana baba ndaida kuedza kubatsirai, asi handikwanise kuti ndiri ndega. Saka nyaya iripo ndeyekuti tabhukwa now for Monday first thing. Saka Monday tinoenda tinotora mupurisa kuSouthampton, investigating officer wacho westudio anogara anozviendera. Saka postmortem yedu yakuitwa musi weMonday kuseni. Tinobva tavakwanisa kutora munhu tichibva taedza kufambisa kuti munhu orara ari mumba Monday iyoyo for burial on Tuesday. Saka ndo pane position yedu pari zvino.
maitai pamusoro hama mazvinzwa vaenda kubasa guru ratakamirira. Tine urombo kuti mabasa anotisunga, asi kuchema hatikakwanise kuti ibvai matiti nhasi sekutaura kwaitwa. Tinokwanisa kusunungurwa hedu tichiuya tichichema tiri pamwe chete tichingodaro kusvika musi wedu wakunotora munhu wakwana. Tatenda hama. Mazvinzwa ngoma ndiyo hapana kwairi kuenda ngoma, tinoramba chiridza kusvika musi weMonday manheru kusvika kuseni kwacho Tuesday. Ngoma hapana kwairi kuenda. Toswera chiungana pano, vane mari dzokubatsirawo kuti nyama itengwe, mugoziva kuti zvakaitika panguva yakaoma. Motibatsirawo vamwe vane mari dzenyu madhora nema50 cents. Toita tichibatsirana naye. Bhuku rechema takuda kutoribuditsa, Mangingo to the fullest.
mabhobzi mukona takukuona watandanisa mabhobzi abva akaita kudai kana imi muda kuta sekuru akagara akatoke wakasangana naye akaenda
mangu maviri. Mas
Kwani hapa njazokwana mafeke chapter hapa ni kwani kuma 77 kwa zatanga ndobarele nango wani mafoni hapo maspecial
wapi? Wavarwa. Sobe njob. Aisa subaka. Aida kukandibani. Silva so wa kwanza ufasoni mwase fan group and the PS. Yeah man. Mashukwa nyaraza. Kiwani ali kunasi.
Yeah. It's nearly a week. He didn't want to come back home. Yeah, man. You know, we don't know why. But right now he's back home. Yeah, man. We forced him to come back. We have to take him over there so to plant him. Yeah, man. Yeah, man. This man. Today, yes, I am going to plant him today. Over here. We are going to put him down 6 feet. What is? Make sure we are going to make sure he no longer come back again. Makanya boys, I'm hit. Yeah, 1 minute. I said. We only requested for 1 minute. All right. I'm going to 6 seconds. I'm saying my tongue. I didn't. Sakatonora sera unu kumakuwa andi ndiko. Exactly. You know where it's happening. You know where it's happening. So, this is not Zulu. All right. We don't want that. Yeah, man. Behavior loss. Yeah, man. Push off. To the world. Yes, to the world. To the universe. Yeah, man. Which part you say the world? I walk out one. Thank you so much. Thank you. Ya mdara yang beri. Mylen. Wamjara
Bo wakizwa chisi anachitamba ni. Who goes first? He must sleep on duty over there, so the camera over there.
Zemkaka hizi. Makanaka. Check base. Yeah, check base. Maujen!
Thank you.